What's up guys, muri sei, mamuka sei, kuri sei kwese kwamuri. Aiwa guys, is still right and we are so happy. But only one problem yangoitika chete. Takarara patamuka, tavhunduka kuti asitarara kuhoteo, asichichetika. Tanga takanganaka kuti Tiana home deco yanga iri pano yesterday. Ichiita zvidobi zvakadai. Tavhunduka tatajara tumaketeni twedu tumwe twetwega. Izvo zvitamuka. Kuzvinhu zvakachinja tozoremember kuti aiwa Tiana home deco yakauya ichita sei, ichita zvidobi. So guys, watch me ndichivhura maketens angu kuti tiite sei, clean. Wozimba macho hamuzodika tsvina makaningirikeni. Imo makagadzirwa zvakanaka kudai so. Unenge watoforced kuti uve smart. Masinzwisisa. Vakasiya vandidzidzisa kuti keteni rigare zvakanaka unoita sei. Hazvinodai uchiitaita kuti zvinhu zvacho zvive neorder. So kandivhure windo rangu panapa. Maketens akanaka yawedu. Kunaka zvokushonaka chaizvo. Ndofunga muri kungonzvionerawo mega. Look guys, quality chete. Ukaribata kudai unonyazonzoti aiwa ndabata keteni. Zvangu. Right, blind after vakasiya vandidzidzisa zvavakanakira vasiya kudzidzisa everything. Otherwise tosara takagwejenura chirungu guys. Chirungu pareserve. Yeah. Kakavhurika so kamhepo kakutoti vai. Hanzi kana uchida kukwiza rese kuti vanevhura mheoita se nodai. Okay. Ototanga wane matoizi kamba. Izva aiwa. Okay. Apa ndapedza kazvo maketeni. Nepatebha muri kuona vakasiya vanaisa nekakapeti kakanaka veduweka. Kune vanhu vanoita zvidobi kunzoko. Kune vanhu vanodobisa. Guys, muri kuona sekatebho kekuTiger Furnitures. Thank you so much Tiger Furnitures. Tiana home deco. Ayo makavandudza mba medu guys. Kuita kumuvandudza. Maiseta mumba but you make our house housing. Chirungu chinotadza nekubuda baba. Uchipukuta katebho kako kakadai. Uchitokachoka kuidonona keteni remhando yepamusoro. Mwari wanoita zvinhu zvavo guys. Inguva chete pamwe pacho inenge isati yaita sei. Inenge isati yakwana. Uchitokadai so ukada kudona unogarira Tiger Furnitures ine mutefetefe. Iwe zvakaoma kani. Zvakaoma. Todii kwedzo nyasha dzakadururwa nyasha dzedu. Hatizivi kuti mwana here kana mablessings kana kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Asi zviri kuitika zvakaramba zvichiitika pane zvimwe zvichazoitika zvokuti vanhu vachatadza kuzvi-understand, vachatadza kuzvi-believe. Vedu vetarisei munhu. Kuita kutaima. Guys, furniture ike ine hudhu rimwe rekuti unoshaura kuti ihudhu retebho asi vakaisa yekutoti musazofe makatenga imwe. Ndaikuona vaiparadza ikai. Hatizivi kuti unenge uri chii ukaona wagona kuparadza tebwe. Pese paunoishanyira yakutoita brand new. Pese paupukutira yato brand new. Imwe enda inana lebara tumachira twako totozvo. Kana watoona zvina madhisa wakatotora hembe yemurume wako ukapukuta kudai kwandoti vai. Kase mwana yakutoita nyowani kungobvisa tudasti chete nekakapeti kacho. Kase munhu zviri kumeita sei, zviri kuita kagood combination. Ndauya hangu zopukuta kastovu kangu kiku. Guys, stove ndekukambani yedu yatava mabrand ambassadors. Musakanganwa guys kuti amabrand ambassadors ekuFT gas ndokwatava mabrand ambassador ikoko. Saka musarege kusapota guys makambani anotidawo anovandudzwa imba yedu zvokuti mukauya makutobikirwa kapaningikini pagasi. Otherwise mazuva aya mukandishanyira ndegona kutadza kumubikirai koto nesingade but vochontonoti ndikabudisa kachitovhu kangu kakadai kana vanhu vacho chikafu vanogona kuti ngaitizve bosi panguva dzacho pavanenge vachitobikira pasi chaipo.
So guys, don't forget to tell my brand ambassador FT gas. So I'm going to say, I'm going to support. I'm still going to make it out any go. Support. I'm going to follow. I just remember to go to the store from Bamako. Banaita, Mama deliver. And the best of my company is the Jagan. I get without Tiger Furnitures, Tiana, Home Deco, FT gas. You know, Kuinga. Kutokuinga pamba so kuzotunza address. Kautitimire pamunofunga kuti munotiona. Vanosvika. Avana vazhinji vachibvunza nezvetiana Home Deco kuti shop yavo iri kupi, shop yavo iri muHarare, chakupa address mu comment section. But then vanosvika kwese all over Zimbabwe guys, vanouya chero mangowirirana madues ebasa. Vanosvikako avarege chero kuri kurese as long as mawirirana kuti vakuya kuzoita basa ravo mawirirana maprize and everything. And besides stress kakuti since vakuya kumbada kudya stereka ahewa vanofamba vakarongeka. Same neTiger Furnitures inouya ichisiya furniture yako mumba yokuzotoda zvinhu zvako zvigare sei vokubetsera nditi. Asi kana usingade hwako it's up to you. Same neFT gas vanouya tokuconnectera zvese netengi racho because vanouya nazvo zvese usiya vakudzidzisa story. Chachirungu kacha ainetse but chachirungu unogona kungovhiringa vhiringika padiki isingakanganwa kutenda kambani kwamazi. My company, the one and only. My company. Pesa my company. Kutenda kambani kwamazi yakatigadzirirawo pekurongedzera. Eso mudzimai ndirege kutenda because chinotondibatsira chinhu. Zvakaoma wedwe. Zvakaoma kani, but kana kuoma kwacho kwakunakidza. Pane kuoma kungoti unongoti zvakaoma, kungoti wajaira, otherwise guys pasisina chakaoma. Aiwa pasisina kana. Chakaoma ndo pasisina chete. Zviripo zviri kushota, but not zvekutoti tingati zvakaoma, upenyu huri kurwadza. Kana munhu akafunga kupinda mumako, wotanga kuita stress. Aiwa guys, atisisiri pakuita stress. Ngoti apo ndo pakungobhaisa. Apa pachiti ndo pakuvhiringa pemazi nasingade kudaro ndirini. Pauyi pamazi ngai kune munhu. Nongedzera ndo dzachobhaifa usibona kuti zvinhu zvaka ndo pato ndokona yatokangasa imba iyoyo. Oh guys, chimwe chinhu vane zvimwe zvinhu zvavari kuona zvisimba like ma-TV stand. Vanoda kuitirwa ma-adverts. Aiwa tibate titaurirani tiite zvinhu zvinofamba. For now we are working for furnitures handiti for property. Ndo dzatiri kumhanzana nadzo. Pamberi apo muchange makuzotitanga. Guys, ndikuda kuitirwa uyu yangu. Ndine dress ramunoda pamai zida kuitirwa advert. Mai vanenge vasisaite izvozvo. Chanenge vakuda imari. Because zvese izvozvi vari pamwe vanenge vatomhanya vatoita nezvazvo zvatopera. Mazvinzwisisa manje. Saka mhanyai guys, mukana uchiripo. Muda TV vari kuti kupema veve kana mutori nemakambani enyu ane zvinhu zvisimo muno tibatei tiite basa mazoti kushanda nebata trade nguva ichiripo kudai so because pamberi apo zveshuwaka tienza kuchida kamari dzekuendesa vana kuzvikoro toramba tichatora property yekudiko inenge yazara mumba imwewe. Zvakaoma muzopa pacho nyange uchinzwa nungo dzekubika kudai so ukangoti saka stove akakachivaima notobvunza kuti are you hungry? Zvakandiomera. Kuna chinhu chakakosha kai sekuroramera nzou. Vanongarasekerera. Soko yacho kutange kupisana. Zvakuna chinhu chakanaka sekurora nesoko. Soko dzine rudo guys. Dzine rudo maiwe. Ane rudo vanhu ivava zvekuti. Kana nemutupo unongoda kudiwa chete. Mutupo unongoda kudiwa. Ukamubhaisa wabhaisa. Ana mangu anongoda kudiwa chete. Ukadaro. Aiwa wagarika kana chikwambo chako chinhu chichiterera anzishantange zvikwambo kana mandlo. But tiri zvikwambo zvinongoda kudiwa chete. Atidi ropa, tongoda kudiwa. Chete zvatopera. Saka guys, don't forget to follow Tiana Home Deco, Tiger Furnitures, FT gas. Tichavateka comment section. Musaka mamfollow matangazo mazive mimi. Inyanyadziza. Notoya kitchen tia. Sorry dad. Musakanga nofuti kuwafollow vatandaza. Vari kutokwane mwana akuru ka musatambe guys nezvamuri kuona apa. Mungowafollowawo. So ana Tiana Home Deco ne Tiger Furnitures ne FT gas duchaisa mu comment section. Nenamba dzavo. Chipedza ko kunzi pedza nevideo. Ndichipedzisa.
ndichipedza kucleana manyumba. Yokona mwari waikombo here. Nozachitopinda panapa so. Ungangotasa this side. Anenge ari mawa. Paungozodai. Stove yakutokanganiswa kunyatsobuda this area. This side and So dai yaitokwanisa kungoenda apa. Tuzoti ukwana achoke. Tuzoziye zoti no this side vana vaiti sei. Hatoroni. Hatofana kucheuka vana vasingatotenderi. Toto ati mungangotasa watochinja ta munhu. Tenchito vakangopinda mamedu tozoti musacheuke to this side please. Now guess. Tinovakumbirisa. My tiger furnitures. Sofa rangu rekwa tiger hero. Kuoneka kuti tiger zveshu. It's not just a name. Guys, murikuti vamwe vachiti guys munogona kuadvertisa zvekuti guys munogona advertisa zvekuti asi semusiri kuuya zoti tiadvertise veduwe musadaro imwe musadaro veduwe kutogona kakuti tikukwezvei moyo mouya manje mungoona kugona kwacho the next thing dololo vakandidzidzisa tuchirunguta nechingona pamafoni pevanhu vakasiya kuti panotodiwa tunzeve zizi tunzenze juju ari vaivati madzuzviita seiwe achidai guys vakawanda nomukubvunza juju aripi juju guys aripo ari kuhararo enda kuholidhe juju ane akadzi 30,000 infact saka akabva kune uyu oenda kune uyu akabva kune uyu oenda kune uyu bos handwelenge ndakatifadza madzimai unenge ndakatifadza madzimai akainzwa songo iyo mwana wedu akati aiwa isina kumboita zvokufadza madzimai zvokuchafadza immediate namama aiwa rega ndimbonofadza madzimai saka anenge achitawo kuchinja sezvizvo mendomuona ari vatatokatinumuonawo nemunomuonawo guys nemumuneta sei unotomuonawo nekubhlenda kuita makusheni nesofa netable necarpet neuyu nechitange ndakapinda 1 mushopu 1 ndikavadedza kuti uye mugadzire mumba mangu izvi pakasangana makambanizi ari professional anoti regai tione kuti mune chakaita sei kuti timeche tisaita kunge tiri kumupedza nhamwe momuri mumba muezvelawo mafunge mwari kana ada kuita zvinhu zvavo so ukafunga kuti last month tatine sofa rekutoti hautopukuti ngazingapukuta asi mwedzi mutete vaitobuda panzatichimuka tiri pasi pacha shamwari tichaya nezviruma iko zvino takatengerwa pe wanga tiri mukicheni akanga mwa kuti tiri mukicheni nachimbotaura zvemakambanisi kaizika mwari vanoita kuda kwavo nenguva yavo iko unogona kumukana kuma-20 ka ungamuka kuma-20 pasi 20 ukarapa mutefete guess what nhasi tatozonunuka kumuka katingoti hakusati kwaedza kuti handivhure maketeni aiwa but tiyanawo mudheko inoda kuti titaurirane zvakanaka ukona kakao darkness kakarimo kaga chiro singatorara unorarawo ende kana uri panze hauoni zviri mukati chero mukati alight sei auoni guys ndana singatoti mumba make maonekwa munhu azomuona mapindu kutoti uri kubika kana uri kuchinja wakanhingirikina kitchen rako zvandodira iri white much blind less kana uri panze hauna chaunoona chiri mumba kana mani unenge uchingoona light rinokulaita ivi nyama pakavhurika dai pasina kuvharwa mahombai and it's because of being good quality guys amba mende machinja veduwe vane godo vangaita havo but pemberewo nesu guys tikona kana mukomeseki mukufara zvekuti nevatatofunga kuti havatifari takatozonzi aiwa vanotifarira nguva chete inenge yasvika isati yasvika kuti vaite sei kuti vazviratidze
Bapampa kuti unotomboerekana kuti congratulations so nezvinhu zvaitika nyange usingadi. Zvakaoma kana. Mwana mamanzi ake ngaita achitowedzera makomborero akawanda. Kama akatozvara makomborero anotowanda mu. Awanda muhandisi. Mbozikuona vanhu vangana kungoti mwana ikoti tambomutengera preparation. Vanhu vari kuvhunza totenga preparation. Azoti asati taenda kunocheka nesuwo aridzi asati atoziva. Atongowana mari ndo first thing atichaita iyo. Atozotaka pingi kana blue. But sungoasuma. Njejane zvako asuma indinza kuasuma. Watatonipinza mushangu dzako. Twasuma boss tombosisana nawo. Inhamudza handisi dhati handikuasuma to that level kuti ndogona kupikisana nenogona kuti wopanga because neni handistori sure zvekutoda. Saindiri right. Indiri right. Udza vanhu vavhote mucomment section kuti kufunga kwavo vakuti chii. Guys, kufunga kwenyu mukuti mwana mukomana here kana kuti musikana? Ndozoti wokufunga kuti chii? Ndofunga kuti musikana. Vajuju vari kuti musikana. And I know kuti musikana. Nangu ndikuti anenge mukomana. Anenge. I'm not that sure but anenge. Saka then ko akaita mukomana iwo nonipa chii then akaita musikana ndokupa chii? Handina chekukupa ndo. Ayo ushaite kundipa. Azviite. Ngokupa rudo hanongokupa always. Runoda kufanira kuita something paside. Zverudo tomboisa paside. Womzotoziva kana mwana akauya ini rudo nondogona kutoishaya. Because kana neipapa ari mudumbu rudo rwaanenge achipiwa pampazva ndozozviunderstand. Magama nejealous. No, haisi nyaya jealous. Jealous ndinaro. Kama juju mwengoita jealous. Ndita rafi mimi. Katsira maitamba muri 2. Ini musingatambe neni. Chataikutiza nje kuti unotaurisa. So taitoziva kuti apa. Najuju makatoziva zvinhu mamataurisa. Kunyama sirutaurisa zvinonunza chii. Madzozviitaurisa wewe. Ndizvo makatoudza. No, anenge achiona zvikuitika. Anenge achiona zvikuitika. Chii baba sanako? Guys, baba ini ngamboita sei? Kanimbotsvaira. Musanyepere guys. Musanyepere. Ndini kuchaira. Musanyepere. Saka ndatokata visi. Musanyepere. Musanyepere guys. Toba tanotsvaga kobra. Mai havasida kuenda kobra. Totsvaga kobra. Mene chisaka kobra. Sisiyana. Ngatingwa baba isakuzvana. Chingoti baba yako. Ini mai ndakutokunyadzira izvo ndakutoisa kobra. Bon guys, ndichatora video. Ndopedza nyaya. Uyu mutengesi.